Muchiri famba mujeni iyo iye rudo rwamunaro baba ndavaona mukwasha. Hamukwasha ndiri kutenda. Ndiri kutenda chimbondiomberawo kamaoko. Imboisa gushu. Eh, aiwa zvaonekwa. Imi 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 dai munofanira kudadawo nemwe zvinhu imi kana mune vana vakadai soka. Isusu kwedu tiri blessed. Ari muri kuzviona? Muri kutozviona ini ndinotoziva kuti kana ndikafa kana ndikafa mendikudzei hwangu upenyu hwemangwana uyu ndikafa ndiri muri kuona maruva ari panapa achapfuura musi wandinofa bcause mwana aripo and anoto nepotential ipotential iyi inotoziva kuti inoitoita zvese kana uchiona kuti mwana wako achiitirwa saizvozvi nemusi wokufa bhokisi ndoziva kuti ratopo bhazi ratopo kana tikada kuti tiri kuenda mozambique tiri kudii tiri kuenda handitika saka tinotadada newe mukwasha Moto usagara hako padhuze nemoto chokwadi. Ukatsva ndodiiko? Saka ndinoda kungoti ndatiramba rudo irworwu ruri ruwedzerwe kubvira nhasi ka nhasi date ndiyani ndi9 pandichazoti panext week apa ndichazotaura ndoda kunzwa kuti mama ndazoendeswa kuhoneymoon yebirthday kwete honeymoon yemuchato ndoziva kuti zvinoita izvozvo izvozvo aya saka ndiri kufara naizvozvo zvo mashoko ene ndinotaurisa mufungi mumoskero unoyo anotaurisa nekana ah. tuauzika ndandichataura nekufara maita henyu ah, tinotenda mama asi eh, prophet mucharohwa nechando rwendo runanzi musagare padhuze nemoto saka tikakonai muri pamoto muchando hama hwani aiwa vari kuratidza kutenda vatenda kuti vari kuitirwa zvakanaka uyezve mwana ari kuchengetwa zviri kuoneka.